Vakomana opposition space munyika yeZimbabwe vari kuuya vachipembera vachifara vachiona kuti aiwa some of the African countries aiwa dziri mukontinent yedu yeAfrica vakomana vari kubvuma defeat, vakomana maruling parties vari kubvuma kudyiwa. Zvari kuuya vachikominda vachiti aiwa tinozvicongratulata izvi, tinozvikurudzira and they are expecting more the same kuti zviitikewo munyika mavo. Sanapinda mashoko anobuda nyoka panapa ne the most prominent opposition figure anonzi Ostallos Siziba. Subscriber, like, turn on the bell icon. Tipinda pahedo ya Ostallos Siziba anodanyira chiti. Congratulations to Ramugulen, Dr. and Alliance Joe Changement on your historic win in Mauritius 2024 general elections. The people of Mauritius have spoken, and your victory marks a brighter future, progressive politics in Africa, and the consolidation of social democratic power. Africa shall rise. Tomashoko anachi taugwa na Ostallos Siziba over this new president-elect. Achiti aiwa Africa shall rise. Tukuona kuti aiwa maruling parties vakomana vava ne stay vari onto power. They are losing. People vari kuneta navo vachivasiya on a number of reasons. Vamwe navo dzima human rights violations, vamwe navo corruption. But pana patonoti vana Ostallos Siziba varamba vakadzvanya vachiti aiwa this election victory nekubvuma defeat aiwa kusina kana persecution, kusina kana kuintimidatewa. Tinokurudzira kuitiko munyika yedu. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake? Pinda comment section medu, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.